Right. Eh, anoti tikurota pana pande upapo. Imkoma boy here. Ndio masvigira munoita pamba paimunhu here aya. Kwa mabva kwakanaka here because Iwe, iwe, speak bigger. I can't listen. Ndati anoti tikurota pana pande upapo. Ha, iye handimuziwa hangu inini mkoma wangu. Wagwan. Manga mamigira tsamba ikwa sa pretended here ye tikurato wacho. Iwe, daira zvanda kubvunza toni. Apo kapo ukaita zvotamana nika. Ndona kukanga sakakasa panapa. Eh, amai Oshomole. Ndikapika munhu kaubhubhisa mwana nyumbanja apa. Inini kumuona handimuziwe ini tigolati wachona yeye. But ndakangonzwa kuti anowanika panapa. Ende hanzi anetsa mukomana yeye. Vana vedu havachagare kumba. Vakangobva kuchikoro vanotonanga ikoko straight kwa Digos ikoko. Vodzoka vakaparara nembanje. Ha, imi momzi. Musanditaurire imi. Vanin'ina vari kuita seiko kunze uku. Bho here. Ha, imi mimi mukwane manzwa ka. Tikuda Digos chete panapa tibve pano. Shuwa Oshomole ngandidyire poto yese yesadza inini. Na 11 and a half pieces zenyama yegaro dzandangenda bika ndichitimuru wemanheru. Imbanje rudziya vari kumbobhema iyoyo. Hai mambu yai. Chine mufuti mimi, he? Garo garo kuita seko kwachona. Seko muchaba nemama asingatambo nami mimi. Right, rutumen. Wochina china wobvudira nemadarangano. Ndati digoriati ari kupa. Ndabva ndakupindure wani senior kuti handimukete munhu wamuri kutsvaga. Okay, komuna nesa manje pana pandiani. Mbanje itai pipi iyo senior. Because inini kanditori brother uchechi. Saka zvana mogo chichizo. Haa mnenge makutondoumesera. Imi baba makarwe murove imani munhu. Anotaura zvakanaka hatina nguva panapa. Ende anenge ndiye futi yeyu. Hamusi kuzoona here kuti ane tsvina uyu. Hamuzivi here kuti munhu wese anoputa mbanje haagezi. Haa ipapo manje kandisinganyebeka. Taitombodzibema mani mbanje dzikazi. Tichikura. Ndisati chienda kumishina. Apo kapo wachatombodzona ndichibata matakanyana akadai sora. Apo kapo. Iwe mukomana ndinoti undudze zita rako kuti unonzani ende futi iwe waka ndinoti usanyepe bhozi ndinoona kukuvhiringidza vhiringidza bvunza kakuvesa ndinoda kuti bomb disposal makarwa ndida sei kumhara patetete ndumunye dzakaita semidzi ini ndonzi Godfrey manyengo nkoma ende sematauro andamboita ndinoita basa rekuimbira vanhu kuchechu. Right. Gee, I catch you Godfrey handitika. Godfrey mdara. Saka ndiwe digorato wachona kaiwo bhoza ana Godfrey ka. Panoda mudiri wachinzi chii ana Digos. Handiri ndizvo here? Ha? Imi mukomo wangu. Hamusikuona here kuti makusanganisa nyaya apa. Kuti Digorato nekuti Godfrey ndezvipi zvakareba. Kana vanhu vangofunga kuda kundidambudzira ka, vanongoti God, simple. Kana kunditi man of God, story nani. Iwe mudhara iwe uita mushe iwe wanzwa ka. Takutadza kupindirana manje. Ndiwe Digos iwewe. Usiane nemwana wangu iwe mbwewe wanzwa ka. Imi ambwe imi mukwane manzwa ka. Ini handi mindi kutemwere temwere izvezvi. Ndobva ndapa neighborhood wamuina yo 20 years e fine. Endi iwe mudhara iwewe ka. Ibva panapa tione. Rova pasi. Usade kundisimudzira mhepo iwewe. Get away. Famba famba tione. Ritumeni. Terera kuno kukaunzwa. Handiti ndakuudza panapa kuti inini ka. Handisi munhu wekutamba naye. Kupolisi kwa kurengengu ka. Vandonditi bone disposal inini. Iwe mudhara iwe. Utondi no notes. Ruda kuita maprayers angu. Ngatifambe ifambe itione. Ime ambuye mimika. Mukangotaura one word jet ndakukusvina isvina ipana. Ah nai mukwash ndambotaura here nini hanje yenyu mi officer makaro. Iwo mpana yoka. Iwo mpana yoka. I'm watching you. Posha harwirwe. Ita hako zvako kuita izvozvo. I will catch you. Ha get away baya uko. Vabaya here monza Digos. Vabaya. Haiwe mpana yoka. Ndichakubhana pa base pangu panapa. Ndakambokuudza kuti handidi zvekudhila nemaanda age panapa. Hayo mudhara Digos get away wanzwa ka. Usare nongwarisira panapa. Zvandokigira mabhebha nemafitness panapa unodi kuramba kumabando achiti maanda age. Woti ndikigira mazera ana mai mhoze. Get away murada iwe wanzwa wa. Ha mbanje yatokukanganisa brain mpane wewe. Anyway, Twitter see. Karuku yangu wa ikasuzini. Mimi ndipeda anda wani rendudu chete Digolato. Mzugura anofekera manje manje so takano yenda. Ndokutitonere masini je. Ya. Ah, apa ndakazo joina chi satanisti manja.